Amos Chibaya munomuziva kuti ndo change champion, ndo one of the horses are the prominent opposition leader munyika yeZimbabwe anozonchamisa. Pane mashoko auya akataura akati aiwa tinofanira kutomisa Idi Mnangagwa pane zvaari kuita kuti ambokavhira pre-election zvakapromisa vanhu. Saka pinda mashoko ataugwa naAmos Chibaya noti bva subscribe like kuti na all the bell icon. Notoona kuti Amos Chibaya munomuziva mukomana wechange anoyanyora achiti as opposition we have a lot to do if we are serious about attracting the minds of the masses back because Mnangagwa is moving fast in fulfilling his pre-election promises to the electorate. Yesterday I drove along the newly constructed Shurugwi Mandamawe road and witnessed this. Anobva akambana picture achiona a well-tarred road achiti aiwa Idi Mnangagwa ari kungokavhira zvakapromisa vanhu, but kunyange zvakadaro nyika iri mustate isiriyo, economy iri state yakadhakwa. Saka anoyataura achiti we have to quickly stop Idi Mnangagwa. Antaura anoendera mberi achiti if you are really serious kuisa change munyika yeZimbabwe tofanira kuita something. So munoziva kuti vana Amos Chibaya ndo vakomana vari kufamba vachinojoina ma-associations aiwa muma-regional meetings vachitaura nhau yekuti we want change munyika yeZimbabwe. Ndo mashoko ari kuyataura achiti aiwa Idi Mnangagwa ari kufamba nepesi hombe isikatomboiti kuti atombokavhira, kana chida kumisa aiwa ngatisimukei tese. Mashoko ataugwa panapa naAmos Chibaya. Tibotudzai mafungiro enyu kuti munoti kuti pinda mucomment section medu aiwa musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.